kabori futhi ndozombozvide iwe mshaks post ups osquashrai fire leader rasta kid chichono ndikwadzira injodzi munjovera lahot zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction ndinobika ndandi kusimba kunge njanji uya paground ngoma ndinobata kusunga kunge bauti ndine marasha mukati kunge aini ndoita zvikiribidi kunge jekichani asi mafani kupinda top 10 ndini ndiri kupisa vapeifeni zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction ndinacho chirega ndishaure vanondifarira chirega vapembere vamwe nekoko voita muzerere pamuchawa votamba bomushelele kakabore futi bati dzako ndenza ndiratidze unyanzvi ndikudiwa samakadzi ndikurira muzanzi leho zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction ndinobika ndandi kusimba kunge njanji uya paground ngoma ndinobata kusunga kunge bauti ndine marasha mukati kunge aini ndoita zvikiribidi kunge jekichani asi mafani kupinda top 10 ndini ndiri kupisa vapeifeni zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction zita rangu ndonzi Father Teokon ngoma ndinobata kusunga kunge Bob Jan ndine moto kubvira kunge skeleton nondiona ufunga zvimwe friction zita Father Teokon